The power of the Holy Spirit. Mweya mutsvene muri Mwari ndinota moyo wangu moyo wangu unachema zadza iwo ndizadze Mwari ndizadze uya mweya zvino pindaiwa pindai mumoyo wangu mweya kuti ndichitungamirwa handishawi handimba musiba handishambo musi Mwari Baba kana ziro zenyu zadza iwo ndizadze Mwari ndiza uya pindai mumoyo zira zenyu taka zine rufeneko aiwa zine zano kuti nini ndifambe zvaka Mwari zadza iwo ndizadze Mwari we ndizadze uya mweya pindai mumoyo United Methodist ngatizadzwe namweya United Methodist ngatidescribe into Christian maturity tigare tiri church yakabatana tigare tiri church inodanana tiwe church iri in God's plan kuti ndichitungamirwa handishawi